vakomana vemwe veterans vaya vachifumura vamwe vavo zvo zvamunoziva kuti aiwa mukanzwa pachitakwa zvakomana vekozva ndo wamunoziva kuti ndo these are the children of Zimbabwe war veterans, vanhu vakawira nyika yeZimbabwe kuti wane rusununguko. Vachifumura the ruling party vachiti aiwa vakomana vese vari kupusha for the 2030 agenda, they are trying to protect their loot, they are trying to keep themselves in the position yekuti varambe vachimora. Sana penda mashoko anobuda nyogwa panapa aiwa ndopepe panoti subscriber like out on the bell icon. Tichipinda paendo ikozwa vanoposta mapictures amuri kuona evakomana veG40 vanyora vachiti 2030s are making the same mistake that G40 made. Over 20 ambitious candidates, including Amai, hiding behind ED. No candidate, but abusing presidential powers. They hate General, because if he takes over, they are finished. You've done a lot damage to General in the 2030. It's a strategy to protect their loot. Vakomana vese vanhu vamuri kuona ava, they are in a bid yekuti vadestroy General. Vachiziva kuti vakangova destroy chete aiwa vanenge vava open kuita zvanenge vachida kuita. Vari kuyatora mashuwo kuti kana ivo General vachingopinda vakomana vese vari corrupt zvinobva zvafumurwa, zvinobva zvabuda pachena. Vari kuya vachiexposa aiwa corruption iri kuitika mumagovernment ministries, iri kuitika kwese kwese vachiti vakomana ava vari kuda kuti the agenda ye2030 irambe iri in place, kuti varambe vakakavhiriwa kuti zvinhu zvavo zviite pamadues avo ekuluta kwavari kuita maminerals kana maresources enyika yeZimbabwe. Kutidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro mashoko anounzwa atogona kukomana pana vekozwa. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu. Aiwa, musakana subscribe, like, turn on the bell icon.